Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatsirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani update yandinayo update iyo yemukadzi uyo akamwa mushonga. Mukadzi uyo amwa mushonga amai vemuchakabvu ndo vabuda vachitaura mashoko iwo yekuti musi wakafa mwana wangu murume wake haana kubatika kunhamo. Ende mukadzi uyu anga azvara vana ivo vanosvika 5. Azvara vana ava vanosvika 5. Murume uyu akaramba achigara nevana ava kuchitungwiza. Aramba achigara nevana ava kuchitungwiza. Umwe mwana wachona akafa. Mwana uyu afa. Pane mashoko ari kubuda, pane zviri kutaurika zviri kubuda maererano nekufa kwevanhu avava. Ende zviri kunzi mujaya uyu anga asina kuroora mwana uyu kurongoitika zvinhu zvinotyisa zvinoshamisa. Dai kusiyai muchiona video, apedza kuona video zvazvo unofuka mucomment section kuti ndikasike kudzoka neamwe manews updates. Wanzai malikes pa this video kuitira ndifambe nemanews updates akati wandei. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Zvanda kuita munguva ino ida kusiyai muchiona video, apedza kuona video ndichadzoka neamwe manews updates obva wataura zvaunofika comment section ende ndatiri like this video inisa Hatsirare semushamarari wenyu ndafunga kukusiyai. Much love. Butsiko yemwanasikana wenyu Judith. Shoko rekuti Judy akusisina rakauya sei kwamuri uye rakausvika muchiitei? Maneri ndopa rakasvika richibva kuna baba vangu kumusha vachiti murume wacho akanga afona achiti Judy akusisina anwa mushonga wemakonzo uri musi wa5 September. Pane chikonzero here chamuri kuziva chaakataura kana kuti akanyora tsamba kuti chaita kuti atore upenyu hwake chii? Hapana tsamba yakanyorwa, hapana chikonzero chandinogona kutaura ndapupura zvisizvo, asi rakangosvika riri shoko mushure mekunge ndanga ndinaye kuno kwe4 months achirwara achimbova kuti mama ndaakunzwa zviri nani ndauda kudzokera kumba kwangu. Saka akangoenda kumba ikoko ndichiverenga mazuva akanoita adzokera anga ari 20 days chete. Echi20 racho ndo raakambva azokomita suicide kwangonzwanzi amwa mushonga wemakonzo. Postmortem kuhospital yakabudawo saizvozvo? Forensic yakazoitwa after 19 days. Akachizoibva musi wa25 yakabuda zvichinzi chokwadi akanwa piritsi regonzo. Muri kuti akambenge asinganzwe zvakanaka. Akanga ari kusimbirwa nei Judy? Angabatwa kidney fail. Chingave chikonzero chekuti pamwe anzwa mashoko ekunana chiremba vachitaura kuti zvawambobatwa neurwere hwekidney hausina mazuva akawanda panyika? Kuita akatoirapo ikatopera akatobuda 100% kubva painge ikakanganisika akatoita raita akatosimba. Munhu uchizooti ndakuda kudzokera kumba zvakazonoitika mberi handina chandogona kupupura chandoziva. Akashayikira ari kumurume wake? Ari kumurume wacho kuchitungwiza. Judy asiya vana vangana? Asiya 4. Vana 4. Nhasi uno zvekare tiri kunzwa kuti mwana wake mumwe ashaya zvekare. Akura zvakadii ashaya? Ane 10 months 2 weeks. 10 months 2 weeks. Ashaya ari mumaoko mani? Baba vacho vanga vaine vana vavo. Vakazovigwa mai vacho baba vacho vana kuuya kumakuva ndira kusombovaona nevana kusvikira nezuro zvakare ndichitambira soko rekuti mwana awira mumvura ashaya. Baba havana kuuya kwaivigwa mwana wenyu iye ari mukuwasha? Mpaka apa makamaita kutaudzana? Ina ndambobva ndakataudzana naye kana yesu handizivi hangu kuti chikonzero pamwe iye ndiye ndogona kuchiziva. Saka Judy aichemerwa kupi? Judy haana kuchemwa kana kuungana vanhu vaingoya panapo ndopakaungana vanhu kwe19 days vachingobatawo maoko nokuda kwechikafu. Vanhu akazopa decision yokuti ngatichiparara nokuti zvarema 19 days zataurwa neforensic hatimuzogoni kukurira vanhu vachidya vanhu vachimbovambodzokera kudzimba dzavo. Semunhu akanga ari kumurume pakanga pasina here pekuti vanhu vaikwanisa kunoungana pamba pemurume wake? Murume wacho anoroja saka aiti landlord vangu vati zviiti nenzira dzemafiro angaita
Mukosha wenyu ane paanga achiroja ipapapa haana vabereki here vekuti aikwanisa kunzi rufu rwaakunochemerwa kumba kwamukoma kana kuti kwehama? Inini kubva vachitorana handina hama yake yandakaziva kana baba vacho ndo vandakazombotionei. Patoita dambudziko ranga raitika ashaikirwa futi zvemumwe mwana, pane mumwe mwana akatotanga kufamba yakasati vafa. Ndopandakangona nababa vacho chete ndo vandakagona kuona hama yakanga iripo. Zviri kureva here kuti Judy nemurume wake zita rakanzani mukuwasha? Anonzi Chenge. Chenge ani? Makumbe. Chenge Makumbe akanga akaroora here? Kwete kana kudenzera kana kuti asiya ngasi. Kusvika abereke vana 5 nemwana wenyu asina chaabvisa. Musi werufu haana kuuya zvakare. Izvo zvakakubatai zvakadii kunoviga mwanasikana wenyu mushure mekunge anzi anwa poison apa mukuwasha waanga achigara naye asina kuuya kumakuva? Zvakandibata zvakanyanya. Zvakanyanya zvekuti kana nanhasi ndanga ndanyatsohila. Chinzwa futi chimwe chironda chakaya nesuro. Judy nemurume wake vaigarisana zvakaita sei? Kwava kuri kungorovana. Kututana mabhegi nasi vagarisana mangwana varamba. Mangwana vagarisana mangwana varamba. Ndongori upenyu hwavo. Izvi zvakatanga vachiri kutanga kugara vese here pasati paane vana vashana ava, kana kuti zvakazotangawo pamberi apo, kana kuti zvakangotangawo zvingori batira pamashizha usava panhamo? Vakangoti garei mbijana ndomba zvangotanga. Saka Judy wacho waituka mubvunza risini ndaitombomutora dzinonguwo tizodzokera. Aimbva anditi mama ndiri kukurevitsira iwona imini ndakachengetwa nagogo. Inini ndaita vana kuti ndiuye futi kwamuri tarisai mama. Murume wenyu akastroka ndaenda kuona baba ndikavatarisa ndiye ndichivakwidza BP nguva nenguva nanogara ari muchipatara. Saka regedzai ndingonoshingirira ndiripo kusvikira vana vangu vakura ndodzaive mhinduro dzake. Ya. Pekutanga akaenda sei kumurume? Akaita kutizira. Mazogara naye ipapapa pamakanga muchitaurirana nezvekufambira muchienda kwana chiremba nekuita sei, hapana here mamwe mashoko anogona kunge akabuda ekuti ndo zvinhu zvakazoita kuti pekupedzisira ati regai zvangu ndinwe mushonga? Anonzi pane shamwari yekuchitungisa kwavaigara akamisira meseji yekuti uri kwaamai vako hako kudaro hako murume wako ane munhukadzi. Anonzi mashoko yakabva kushamwari achimufonera kuno, saka yakamba atoti mama ndakutoenda. Murume wangu anzi kumba uku nemwe mukadzi ariko, ndomatauriro akaita. Ndomandatombomutwa wadi wangosiya Judy kana kwaane mumwe mwana wangu wangogara waita upenyu hutsva zvikanzaya mama vanhu vangu ndoda kuvachengetera pamurume wangu vari vese zvinezvi ndasimba regai ndidzokera. Anga ane makore mangani Judy? 29 years. Anga ane 29. Kugara kwavo kuri sei kutanzwa zvokuti vanga vasingawirirane mazuva mazhinji, asi welfare yavo chaizvo vanga vachikwanisa kuendesa vana kuchikoro here, kubhadhara rendi pavanorodya, iye mukuwasha anga ari kushanda here, zvakamira sei? Pamaziviro amunongoitawo semubereki ari kugara ane mwana anga ari kugara nemukuwasha asina kana chaakabvisa? Hapana chekuti unoti vanhu ava vairarama zvakanaka ndinganyepi. Nguva zhinji pamwe ndindaitosastina ndichiti ndikawana ndaishanda nguva yacho ndikawana ndikatambira nombotumira kusvikira basa rakapera. Zvinhu kwakutanga kumuomera pavana 4, 2 vacho vanokuchengetwa naamai vangu vanogara kumusha. Mushure mekunge vana ava bachibage mumunda memunhu iye akati vana ava ndakuvapengesa ndokunyengetedza baba vangu ndikati dai mataura naye auya akusiyira Yohana umwe ane 9 years anambobvira akaenda kuchikoro kana grade 0A kana grade 0B, umwe ane 8 years anambobvira akaenda kuchikoro ndombva vazotambirwa pagoromonzi padudzi primary naheadmaster wepo. Umwe ndombva vavaisa magrade 0B. Umwe ticha ndombva azonoti vana ava vanogona chisingaite mbasumudza mumwe ameendesa kugrade 1. Iye vakaendeswa kugrade 1 ndiye akazoita number 6 pamagrade 1 ese ari padudzi primary. Ivo vacho upenyu hwacho murume ashanda anongoti akaonawo chimota wogadzirawo ndovanga uri muraramiro wavo.
nhasi uno tiri kunzwa kuti umwe mwana ashaya zvati pavana 5 pasara vana 3 2 vapasi. Chii chakonzeresa rufu rwemwana mudiki? Uyu mudiki uyu akavira mvura yanga iri pai mvura iyi? Baba vanoti vakabuda vachida kutenga masipageti, ndomva vatati ganitanga ndavagesesa vakotsire ndozonotenga kuti ndigone kuvabikira, ndomva vabuda because munhu ndakazotaura naye akati chokwadi havana mbotora kana nguva yakareba wakambongudzoka ipapo. Achipinda achivhura dhoo akaona kane 1 ye 2 kanga kakarara pamubhedha. Mumwe wacho anoti haana kumuona, anzi kuzotarisa kudai kutiona mwana ari kupfachuka makumbo ari mubhaketi. Kwakuzodenziwa agarisani wavo ikoko, kwakuzotorawo mwana kunzwa handina kuzoona, kwakumhanya naye kuchitungisa general achiri mupenyu ndoko akachizonofira. Mvura yanga iri mubhaketi. Mwana ane 20 liter gallon handiti. Mwana ane 10 months anenge haiti yakapfuura bhaketi. Nenge apfuura kana pana pandina kaitomira kudai. Kaimika akakumira. Kanga kutomira kaitomira kudai. Taitombomhanya tine mugodhi. Tikachera mvura wese zvekuti maisa pautomhanya kuti tasai mwana antu dongo rantowira mubhaketi mutonomubvisa. Hamuna mukwasha haana kuuya kuzopa final respect kumudzimai wake. Nhasi uno azounza shoko rokuti muzukuru wenyu ashaya ndiani, zvinoratidza kuti pakanga pasina kutaurirana kwakanaka pamakaviga mwanasikana wenyu Judy. Ndiye futi aunza shoko, anongoita kufona. Pekutanga futi ndizvo zvakaita kufona, apa aita kufona. Ndisingazoziva hangu kana aine kumwe kutaurirana kwaakaita natezvara vake. Handikone kuzvipupura. Nokuti kwakanozonoridza mhero ndo kwahodza kunova ndiko kunobva papo vaJudy. Nyaya inenge yakatiomei. Zvisinei pachivanhu pane nyaya yekuti kana munhu achinge ashaya nenzira iyoyi vamwe vanenge vachingotiwo mhepo dzasumuka. Makamboitawo here imimi saamai nehama dzenyu nanasekuru vakewo kuti mungozvifambiro kunobvunza kana kumapostori kana kuna vanoita zvematare kuti imhepo rudzii yazoita kuti ifurire kana kuti ipinde muna Judy kuti anwe mushonga wemakonzo? Inini ndingapupura nema, handina kwandakafamba kana kuenda kunofundzira. Mana chiri ndakatori kutika handina ndisingaziviwo kune imwe mhuri wekusiya tiri mhuri dzekwahodza mwana ndakarorwa nini tanga tisina kama wakanaka zvekufambidzana, saka ndingagona kupindura zvisirizvo ndikanyepera rimwe rutivi. Kwandiri hamuna zvamakaita because ndandiri munhu wekuti kana ndifambise munhu ane asima ndaizarirwa nguva zhinji kutongogara pamwe ndiri rumu ndakatobvisa hembe nanyaya kutsva, saka ndasati ndatombotora muvhururu. Alright, iye zvinezvi tine parufu iroro rwakaitika maexpenses erufu rwaJudy akatakurwa hatidzinei kana unodaira panzi vekwahodza vakataura vakati hatigone kuramba Judy nhasi nekuti afa. Vakatakura mutoro handiri kuanyepera, vakati uyu ndewedu tinoviga zvese tinoita. Chokwadi vakaita zvese vamuviga kuzororo. Tangoparadzanawo pazororo ipapo ndichiuya uye vachienda. Asi asina kuuya apa ndi mukuwasha. Nyaya inosuwisa inopisa tsitsi. Panoshaya vanhu vakavezera raJudy panowanzoti panofanira kuita kana kuti sarapa vana kana kuti mwana ane 10 months ushu zvikuru sei ane 10 months anofanira kunge achigara nevabereki vatingati kana kuti ana mbuya vake. Hapana kumborongeka here kuti mwana asazenge asare nababa vacho? Baba vacho vanga vane mukadzi here wakati ndiye anozochengeta vana vanga vakasiyiwa naJudy? Pakarongwa sei ipapo? Pana baba vacho handikone kudaira. Patakaparadzana nongohodza vakangoti tichazokufonera tichikuudzai zvatinenge taronga, inezenge tichikuzivisai tiri pazororo. Ndokuparadzana kwatakaita ivo vachienda inini ndichienda. Ipapo hapana chakazotaurika kusvikira parinhasi. Panga pasina kana kufonerana muchitaura nyaya iyoyo?
zvino iye zvinezvi makatadza kuungana pamwe chete muri pamwe chete parufu rwaJudy ko iye zvinezvi pane mwana uyu zviri kufambiswa sei? Handikone kutaura mukwasha makusiyana foni kuva ndamubvunza ndikati todi zvakadai so zvikanzi mama ini neno handitoziva kuti ndoita sei. Ndikada kuti ndikunyepera kuti ndogona kuviga mwana handinangana sendi because munhu ari kurecover kubva anga ari drug anga ari muzvimadrugs. Saka munhu ari kutorecover kubuda muzvinhu izvozvo. Akamboenda kurehab kuziya kwenyu? Akaenda kurehab but iye akatoti mamusi ndamufonera chirongofoni meseji yake yakure zvakanyanya akati mama madrugs ndakazoona kuti zvakashata ndakatosiya ndega ndakutoita ndichirecover ndakutoziva zvandinoita. Ndamufonera chiti Judy adzoka muchagona ene kugarisana iwo zvauri wemadrugs zvani mama ndakutosiya. Even there is a message yakatonyora mufoni mangu achitoti ndokumbira uregere mama pane zvese zvandaita izvi nezvo ndatorecover ndamunhu ari right because waiti uchitaura naizvi kutotaura kwatiri kuita kuno anogona kunge akutokupindura zvitori opposite zvokuti mafirst days ndatonetseka kuti chii ende ndichitaura chokwadi patakaenda kwachiremba ropa remusikana uyu rabuda raJudy chiremba akandibenza akati waya nani zvikandaya namai vako zvikanzi tiri kuti I say no to drugs. Ndikati chiremba nei zvikanzi mwana uyu anga kupinda mumadrugs kureva Judy tinikanseri zviva kuti both murume nemukadzi vanogona kunge uchiona nemaskeji emazvariro avaita vana vavo nemakore avagara handina kuparamba ipapo kuti vanogona kunge vese vangu vakuita zvemadrugs. Saka chikumbiro chenyu ezvinezvi tine dambudziko iri rokuti muzukuru wenyu anofanira kunge achichengetwa. Imimi semusambuya vacho muri kufunga kuti poitwa sei kuti mwana agone kuchengetapo decent burial? Saka kutokumbira basi zvino ndakaomerwa wekutanga ndakaita nekuti ndaive nazvo izvi nezvi ndakaomerwa zvekuti kuti ndizive kuti ndokudzani ndingakunyepere kuti ndokudzani ndatokunyepera ife ndanzwa odi yake murume wacho achitaura mama handina ndotovimba nemi ndimakamboviga mumwe wacho pana uyu ndotarisira imimi ini handina. Alright. Chikumbiro chenyu chiri kunzikwa nemhuri yeZimbabwe muchatipa phone number. Ndanga ndine mubvunzo zvekare kuti ari kuvimba nemi kuti mugone kumubatsira kuti muchengete muzukuru handiti. Akambozotaura here mukwasha wenyu kuti sei ndisina kuuya kuzoona kuchengetwa kwomudzimai wangu wandaita vana vashanu naye? Kwandiri ndakamubvunza akangoti ndakafonerwa ndomhinduro dzaakandipindura kuti hatisi kuda kukuona pakuvigwa mukadzi wako. Ndikamubvunza kuti wakaudzwa nani? Ndakafonerwa nemasiteshara angu haana kuzotsanangura chivekwaudza ungu haana kuzotsanangura chimwe chinhu. Saka ndakatya kuti ndikada kufosera kuuya zvandisina hama ndakahandi ndega ndaitya kuti pamwe ndaigona kupondwa. Saka ndakamba ndangogara hangu kumba nevana vacho vasikana iva vatuwa ane 1 year 2 nepakafa mai yake mwana anga achitori ne9 months. Kana achiti haana hama anenge ari kutaura kuti chii kwazvo? Anoti iye nababa vake achitaura anoti nababa vake anzi hatinyatsodyitsana handisosivi kuti nei. Ndakumbira phone number dzababa vacho ndikati ndisiwo phone number dzababa vako ndataura navo vakanditi ndimi kutondisvitsa soko rekuti maone afa. Mwana wangu haana kunditsanangurira vatsanangura eloti kumberi mwana ngoti no handi kuti nditi nematambudziko tonoti ngadii zvikanzi munhu iye handitori nenaye ndo baba vake varitaura ivo vahodza. Yes, even oti yacho munogona kuinza kwete vahodza baba vemukwashi vanonzi chenge vamakumbe ndokuti handinei nemwana tori kwamai vake nenaye. Mai vake ndakavafonera nezuro vanogara ukabva pamagunji unokwira $7 kuenda ikoko vakarorwa nemwe murume uyo achibva anofa nezviri kumazuva ano. Saka utano hwavo hwacho vangu vachiti kana mukakwanisa kuti mukandowanawo mari kunditumira kuti ndiuye ndinouya handina kana kuti ndinotseketudza since ndakabva ikoko manje ndoti ndichatseketudza ndowane mari yekuti nditsoke.
tiri kurava zvekare futi kuti sepana Judy tiri panyaya imwe chete yekuti pekuti mukuwasha wenyu anatsochemera mwana kana kuti vanhu vaungane hapana zvekare sesituation zvezvainga iri pekutanga. Mashoko enyu ekupedzisira zvatisina kutaura zviri pakadzika pemwoyo wenyu nekushayikirwa nemwana wenyu musikana Judy pamwe chete nemuzukuru wenyu ndeyekuti kudii? Ndikurwadziwa kushaya kuti ndochita sei, ndikurwadziwa ndozvandigona hangu kutaura. Pane zvatadzidza here parufu rwemwana wenyu nemuzukuru wenyu, nekuti vanhu vanoti kugara nakaona dzevamwe? Ndeapi mashoko amungasiyira mhuri yeZimbabwe kugarisana kwakanaka kunofanira kunge kuchitarisirwa muupenyu hwavanhu vatema? Kuvana vechidiki vari muwanano, kugara zvakanaka kuti mugone kuchengeta mhuri yenyu ndozvandingagona kukurudzira hangu. Nekuti kutsurika, munhu ukatsiurwa kana ukaudzwa kungoteerera kuresponda kuvakuru vachitaura. Because ndakambozama kuna Judy, ndakatanga kumutora kubva aine mwana wokutanga achingonditiza odzokera unoita wechitu, ndotora odzokera kusvika akabereka vana 5. Uchiona kuti kugarisana kwacho nezvatanga zvemadrugs izvi hazvisi kubuda. Kana pamwana wacho watozosunungukawo, baba vacho vakatozofonerwa futi nzave yaimono zviri kuno, ndo vakaita chip in. Baba vacho nemukadzi wacho vakazoita chip in, vakanomunyoresa maternity, vakamutengera preparation, abuda ndomuhamendesa kumba kuna mbuya, achimbabva futi kuna mbuya ikoko nenzira dzisiridzo, achimbatiza mbuya akasiya taura mashoko, achimbatiza kudzokera futi kumurume wake. Saka kungoti vana vadiki ngavatsurike, kana vakuru kumbokudzikinura, teerera kunenge kusiri kupenga. Nhasi pazvasvika apo, kana we 1 year 2 months wacho handisi kutoziva kuti zviri kufamba sei, ari kuchengeteka zvakanaka here kune munhu wechirume pasina mukadzi parutivi. Nemaipiwa mukana wekuti vana ava vanzi varipo munokwanisa kugara naye here zvikuru sei asara iye? Nguva mwetu vari kuna mai vangu, iye nyangu akauya ake, nyangu ndingashaya school fees ndichimona achimhanya achimupa sadza, ndona zvakandikoshera. Tiri kupanzwa. Tinoti Mwari akunyaradzei. Tinovimba mhuri yeZimbabwe ichabatana nemi kuti unoti vangaite mudeme here wokuti vagona kunge vachikutumirawo pavanenge vachikwanisa napo, kuti rufu rugone kunge ruchibatirana pamwe chete, mwana agovigwa haanawo zvaanoziva kunyange zvake akaberekwawo nevabereki vari kupinda mune zvemadrugs. Iyo shoko ramukataura kune vari kuita zvemadrugs nderekuti chii? Zvine njodzi, zvine njodzi, ende paunozogumisira wapo panenge pasina kumira zvakanaka. Pamwe unogona kuzorangarirwa para ndiwe mhosva, kana kuti zvaitika setsekwende yatiinayo. Kune vada kukubatsirai, nhamba dzenharo dzamungavapa ndedzipi? 0774 119 605. Okay, 77410 774 119 605. Tinotenda. Pane vanenge vachida kuisa ikoke panobuda zita rakanzi chii? Shungu Maibvisira. Shungu Maibvisira. Rinova ndo zita renyeni mimi. Tinotenda nekuti kuwana nguva yekutaura nesu panguva yakaoma kudai. Nyaya yatakuisa ruzhinji rweZimbabwe kuti tione kuti tingaonawo here rubatsiro kuti zvigone kupera mune zvatingatarisira kuti mwana awana decent burial. Tinotenda. Kasikana pane mamwe mashoko amuda kuwedzera? Tiri kuona panapa muri